my teacher has responded to my audios that have been going around about her. Let me just read what she posted. And say, hello, my beautiful fans. Thank you all for the overwhelming support you give me. There's a saying which states that lies have short legs. No amount of lies and fabrication can bring an innocent person down, no matter how anyone can plan it. Secondly, I don't like people who come to my inbox saying, Shrikunzi, or look at this, or someone is saying this about you. As much as you care about me, please do not bring it to my inbox. Thirdly, you all know I'm not a person who gets scared by anything that can be said about me, and I think I made it very clear that if anyone has anything incriminating about me, let it out. I don't need to do a live to provoke a response or be dead or to be told to do something to prove a point. If you have anything you think is damaging to me or against me, kindly let it out or go to the police. I don't like threats or blackmail, and I'll never bow or succumb to such. Just go ahead and put it out there, because I'm not coming to beg or pay for what I don't know or didn't do. Lastly, let us love each other without expecting payment from anyone. No one is forced to follow or love someone as a fan, but when you start expecting payment, please leave the stage, because real love don't expect anything in return. Peace. Ndimaitita. Nai lies dziri kutaura panapa ndedzipi, because pane ma-audios to prove. Muri kunzwa maitita achindokumbura 2000 movie rakanzi riri kuita 10,000. Bruno ndikumbura 4,000. Bruno uya nehuku, Bruno uya nechakati kwamusana. Izvezvi takatomiswa nekuti tivhure spa because of iwewe. Hauna kuuya nezvaukataura kuti uchauya nazvo. Bruno ndipo mota zvese izvozvo takazvinzwa loud and clear, your voice, not kumboti AI, no fabrication iri kutaurwa hanzi I'm being fabricated. Guys, come on. Zvimwe hazvitomboda kumboti titi pane fabrication iripo. Voice ravo chaiyo vanotoudza magrade 2F. Other than that, takanzwa ivo maititi hakuna kana anything chakaitika chatingati ichichi it was fabrication. I'm so sorry kuti it's not AI. Ngavatongonyara zvavo vongopeta muswe pakadai soka ndepekungonyarara how respond, because voice rako takarinzwa during the whole week. Ma-audios achiplay wachitwa sekutiktok uko tinyatsonzwa kuti this is my TT's voice. So nhasi vari kuti hanzwa nini, no amount of lies can what aisati nambonzwa ma-lies isu. Tikatongonzwa Bruno wacho asipo pasi enda patomboda Bruno taexplain. Hazvitomboda kana Bruno wacho taexplain. Bruno chaakangoita chete ndechengodeliver ma-audios chete. Imi muri kuendereka kuma-inbox iyo Kate family wo inenge ine uyu. Zvinorwadza muziye zvekuti unenge uchiti uri kunyewa kunzoko woratidzwa audio yacho kana kuti kaklipi kakati, zvinorwadza. And I understand stress inouya nezvekuratidzwa zvinhu zvinenge zvichiitika around. Dai mambowasiyawo vamboreducika stress. Ende maititi vanobva vatongokugwadhura ipapo kana kukubloga ka havajaidze zvekuti unoenda kwavari uchimisa musoro wako uchifunga kuti wagona. Vanokuudziridza kangani tichiona maititi vachiita kunonzi kugwadhura vanhu kakawanda zvisingatomboite. And zvekunzi handitye handitese maititi vakadedera shingi vakamuita apologies one. Avanoswera vabvisa mapictures ekwapresident aya, avanoswera vamabvisa. Saka chavari kuti vanhu havatye anyone, handikwata handitese. Mika zvekukwata ratova drama. Kukwata munotokwata madam kukwata pakanzi pane eni uyu apa paka munotokwata ndo zvinotongoita. And nyaya yekunzi last statement yekuti lastly vanhu kuda kuexpecta mapayments chingondidawo as a fan. I think munhu ari kutaura ndiDiamond. Diamond akangota akangoita kungochinja soka akangoti akuenda uko. I don't think she was expecting to be paid, or she was expecting most of the I feel like Kate family, it's a sinking ship to my socialites, because my socialites are kondanani. Ana Tom Jones akatopera kudharawo zvake, anongodzokawo mugame ne 2 minutes ongosupportwawo neKate family. Iye Diamond ndiye angatosara angatoriwo ana antimasiziva vaive kuti relevance chaya havatorina pasocial media. Saka I think kuti Diamond kutojoina kwaanga kaita uko haana support, anga kutopera in fact. But mukuona kuti Bitterness inenge ine support yakanyanya. Bitterness team, like, I don't know how they do it. I don't know how they run their ship. But inotosenge yakusinka ka ship yacho. But painouya pacho ka inobva yanyatsouya zvekuya zvezve fire and avanyanyosink to the bottom
of the ship, of the ocean. Havanyanyo sink. They have a way of coming back stronger. Haminoti vanozvita sei, but anyway, Diamond kubva atojoina uko ari kuona magifts, ari kuona attention, people are doing this and that. Ari kutoona ega kutoti uko anenge anga akutoenda kumwe ameno, I don't know. So maititi zvavari kuti chichi aiwa pakukwereta takakunzwai kuti pakukwereta iwa muri number 1 munowina mukombe. Handisati ndamboona munhu anokwereta kungodarina, handisati ende kuzoti kuna Bruno manje uri rombe. Pekunzi uri rombe apa ndapatya. Paingonzi uri rombe rekupedzisira, rombe rinokupa mari, rombe rakatiratidza matitle deeds ekuArlington. Guys, come on. Urombe hwacho unenge uchibva papi papo? Nyatsondiudza kuti urombe rudzi hunoita kuti munhu agare kuArlington. Urombe rudzi hwo nyatsondiudzai kuti urombe hwakamira sei hwakadaro. And then she also went on to say, ndakatombonzi ndakauraya munhu ndakacherera kuseri kwemba zvakashaya basa. So chandityisa nhasi chandisina kunzi ndaita. Aiwa yakatombo muchiremember ainzi Jerry wainzi vaenda naye, so ainzi akadisappear. Muchiremember kuti pane ghost account rinotonzi nanhasi nonzi ari kupi Jerry wakamuitei. Ghost account iroro raitotaura kuti maititi vakaisepi Jerry wavainzi vanoda naye. Jerry aita nezveizviya ainzi anoshanda pachiko. I can't remember exactly what Jerry does, but if I tell you kuti yakatrenda nyaya yaJerry Jerry wachanenge akazobudikira here kuti mupenyu is somewhere. I don't know about Jerry, but anyway, panapa maititi vari kuti handina chandinotya, ndakatombonzi. But at the same time tine maaudios amaititi avaitrai kuti hey ini like I saw an old video yesterday when she was saying kuti izvezvi nguva yaobhina zvikanzi izvezvi, so I'm with my divorcee, I'm enjoying life. I think she was in Cape Town, if I'm not mistaken. I'm eating breakfast and ndirikunzi izvezvi, so ndirikunzi ndakaita crime yandakaita kuZimbabwe and ndirikunzi handifane kutosvika because of a crime, and ndirikunzi ndaironga kuda kuuraya munhu inini. Yange iri nguva yana mai Deco pane audio yakabuda vachida kutoplanirwa kuenda unotsvagirwa matsotsi kudidididi. Ani maititi vakatombopinda busy nayo audio yoyo. Can't remember kuti pakazo-withdraw macharges here, pakazoitwa sei, but maititi was in for that nyaya. But when she was busy bragging on camera, vachiburitsana naoga wavo vachiita sevachinandira nyaya, but to my surprise she ended up getting busy nenyaya yacho iyoyo. So regai tione kuti wiki ratiri kuenda iri next week zvinenge zvakamira sei. Otherwise vanhu ava handi kutovanzwira tsitsi kuti vanogona kutoitisana zvihombe chaizvo. Those people havasi kunzworerana tsitsi. Bruno hana iyo yekumbonzwira kuti anga ari amai, haanzi amai wekuita sei vacho ivavavo.